Ndatirega ndite iri screen recording chaiyo. This is a message and I receive 27 past 6 nhasi chai 23:07:14 iri Friday. Haisi message 1 dzatopinda dziri 2. Imwe yacho ndaireceiva na 6:27 H2 yacho na 6:32. Yakangonzi President ED. Yakanzi ndiri kuuya kumasvingo province Pazaka kwanichange ndichikuzivisai mashandiro atichange tichiita takanangananisa rudzidzo musi wa 23 August. Uyai mose tizopemberera mabasa anomukurumbira akaitwa nehurumende yeZANU-PF makore 5 apfuura. Nyika inovakwa igotongwa nokunamatirwa nevene vayo. Ndini wenyu President ED Mnangagwa. Izvi hazvidi kuudzwa vanhu kuti ivo president vanoti hanzi uyai tizopemberera. Tinopemberera chii? Development tinofanira kuipemberera kumba nemukadzi wangu nemhuri yangu. Tikapinda muchipatara ndipo matinofanira kupemberera development. Tikapinda mumugwagwa taakutravela tinofanira kupemberera development. Tikasvika pazvikoro ndopatinofanira kupemberera development. Tikaenda pazvibhorani zvemvura ndopatinofanira kupemberera development. Hatigoni kupemberera development inini mukadzi wangu achidhaya chibhorani achirwara nechifuva achidambuka musana achidhaira nemombe unodzidhaira unoswera kuchibhorani mukadzi wangu ndonzi pemberera development. Ndikaenda kuchipatara inini ndiri kunozonzi hakuna mushonga hakuna chiriko ndorifewa kubigger hospital. Ndoenda kubigger hospital ndonoswera ndirikoko pasina chiri kufamba zvekare ndichinzi uya tipemberere development. Ndopemberera development yechiko kusina maambulance. Kuzvipatara zvedu izvi vanhu vari kutoponeswawo nevane mwoyo munyoro vari kutiwo kana arwara vomuvatakurira mahara. Dai kusina mufundisi iyane mwoyo munyoro dai vanhu vachingokanga waya. Ndopemberera development yekuita sei vana vangu vachidzidza vakagara pasi pemuti. Ndoenda pachikoro izvezvizvi vana vari kudzidza vakagara pasi pemuti. Ike zvinezvi kwakuchitonhora mazuva ese apfuura. Vana vanga vachiita kunonzi kudhashurwa nechando. Vamwe vaitorovha vasingatoendi kuchikoro. Nonzi kwanzi pemberera development. Topemberera development ipi? Mabasa api amakaita? Mukurumbira wamakaita ndiwo kuponda nyika. Saka tinopemberera chii chatiri kupemberera? Mudzimba dzedu hamusi kugarika. Nechikonzero chakuti makadaidza election vanhu venyu vari kutitsvaga nepese vachifamba vachitivhima. Chavari kutivhimira ndechekuti takaitirei macandidates. Saka topemberera chii chatinopemberera? There is nothing to celebrate. You don't have to send us these bogus messages for us to believe you. This is nonsense. These are intimidation tactics. This is wrong. You have to send these messages to your supporters, not to us. Izvi zvokuti munenge muchitotarisa kuti vanhu vari muregion ipi muchishandisa mavoters roll, vanhu vari muregion ipi tivasendere messages. Zviri wrong zvamuri kuita izvi. We don't identify with ZANU-PF. We don't identify with you. Do your things. We do our things. As long as you are violent against us, as long as you are not unappreciative, as long as you are barring us and our political organization to do what you're supposed to be doing, leave us alone. This is nonsense. This is wrong. These messages, you are cowards, you people. Api mabasa atinopemberera? Hatina zvatinopemberera zvatakaona izvo. Hatina kunze kwenhamo. Kuna anopemberera nhamo. Hama dzedu dziri kufa uko nezvirwere. Hakuna mishonga, hakuna manesi acho hasi kupiwa mari. Kutoita basa rokuti sendera text messages. Nonsense. Leave us alone.